Ka2. Garage wara nega. Lera nega absolution. Lera nega one nega. Kasa wara nega. Ya, ipapule. Ogamura mbile. Absolution. Chende kamera mbele ndikiti arbitani mambo yangu. To na watu pesa na wasaka huyu Asina no. Ya mtambi. Mama wafika kono. Wara nega. Na mama wafika kono. Asina. Ngasi. Emeno saina ngafukiza. Mkaza usura. Chanika kukonsa. Anumbu iripo haiguru ku. Pamusoro changa. Chanika tukwanisa ndichikudaiso. Wani bona ndichingetira ndichikwanisa. Chandikwanisa ndichikudaiso rimbotsvaga mari yekuenda kuma DNA test kana mwana abuda toenda notesta wamutono mwana wangu kana ari wangu. Apa advisor akunyepera. Kuti ndonodza mambo ma conditions. Ayo ndikutokumbira. Ndo zvandoda kuudza. Undikumbira. Ndachaka ku advisor akakuti gara apa ndipo advisor akakunyepera. Kuti unopa ma conditions nini? Munhu achiswa ndotora ma conditions akunda akatsika ndoti hayi ndo andofamba nawo. Numbu wakarara nemwana wako. Ndizvo. Asa usukumuda. Tukupesana ma. Kasa usukumuda because mapesana usukumuda. Uripesana pachia pamwedzi yari kuti nemwedzi yangu. Ugarara naye munani. Na April. Unoziva yana umwe mukomana? Unoziva yana umwe mukomana? Wairarire naye? Undiseka? Wairarire naye? Kana waiziva yana umwe mukomana? Anokomana kwanonza? Waunoziva? Ndiziva Asina lino. Asina lino. Lino nasi kuno. Saka ndikuzona kuti anopenga ndini. Ndikuti anezva vanhu kuti anezva. Eyo 23. Chinono saina. Kazvinzwisa zvautaura. Zvokuchengetwa mukadzi seavo yechako ndopaudza. Musainisi. Right. Mukadzi haudi ndochokwadi. Mwana ndo arikuda bozdo wachata DNA test naye. Ndizvozvo. Ora misi nemombe dzake 4. Unataka badarini? Mtanga August. Misi end of April. Anabadala mombe mbili. End of August yacho. August. Kwaita kure. Baba wako ane mombe hombe dzakanaka dzakanaka singaiti. Mise end of April mwamanisa end of May. Mama igara makanyora judgment. Kwa mambo kuchine basa signature isi kubhadharira. Monga mchizizia. Tinozoona kuti vazhinji vemunharaunda vanoda kutisa zvinhu. Kwewo zvawaiziva kuti wewe nhumbi une dhauti nayo wakadi vanga wapiwa mukadzi wakadi kutora mukadzi wakazomirira kuti mwana azvarwa enda kuti wapotseka pane aikuudza manje saka baba wako akusiya waona kuti musikana tozoita munhu akangwara tapedza nayo tokona end of April mombe imwe chete 250 amombe ane $1,000 yake preparations gara basi
Preparation. Number one person. 2 months. You also were an April last year. This year, April last year. Last year, you are paying the money. You were an idea. I was. December, 26, primary school. Happy birthday. I'm not there to I'm there. A teacher also have one bandian. Mwapinda mkati primary school. Iwe. Au pemba ndio. Au pemba ndio. Eh? Ndio kwa mimi ndio kunemi kushamari yangu. Nataka tuone kote hii. What you going to go for your Aiwa. Kwaita. Mise 250 bambe. Saka kwa mainya ndo runde kwa April. Andiko April. April last year. Last year. Unopengere. Chukwa de. Sasa wewe mwana anopenga. Apenge so kwezera mumbe kwarapocha na. Saka utatanga ngozo nanga Iyo bana. Ndakudzukira panyaire. Iyo mwarara na iri. Iwe. Warara na iri. Ndakarara na ipa mtawa. kusaka yoda temesa so kila time mwana anapenda Sasa ndio April. Sasa mungu yako. Tira umba. Wewe tira umba yo. Ukaze preparation na. Yo para